Number 1, amazingly, amazingly, or astonishing, astonishing. In Shona, zvinoshamisa, zvinoshamisa. Number 2, at variance, at variance, or contrarily, contrarily. In Shona, zvakapesana, zvakapesana. Number 3, family, family, or strongly, strongly. In Shona, zvakasimba, zvakasimba. Number 4, neatly, neatly. In Shona, zvakanakisa, zvakanakisa. Number 5, properly, properly. In Shona, zvakafanira, zvakafanira. Number 6, shamefully, shamefully. In Shona, zvinonyadza, zvinonyadza.